Greetings everyone, wherever you are. This is Prophet Madungwe. Let me comment about the NAIZA boom. Separation yakagara iriko even in the Bible. Paul and Barnabas, they separated. God and Satan, they separated. Saga azvina kutanga nhasi. Mukadzi nemurume vachava nyama imwe chete, but death shall separate them or divorce. So pese panoita vanhu zvinenge zvine purpose of God. Kana nguva yakwana, so Mwari nguva yanga yakwana yekuti NAIZA boom vachisplita. Because Mwari sometimes havatauri. Jonah Mwari havana kutaura naye kuti chienda kuNineveh, but the situations ndo dzakamudza kuti chienda kuNineveh. Hove ikamuti ikanomudropa ndo zvaidiwa naMwari. So zvakatoitika zviya, that's the will of God. Tinorogona kuti adai varamba vari vese dai vazotaiwa ndo zviri kutodiwa. So let us accept zviripo. But ndiri kuramba to the Zimbabweans kuti vanoda kuzodhisa umwe, vanoda kuzoti kana kuti uyu akazoita chakashata, aiwa hapana akashata, vese vari good, vakabuda nevakasara, hapana a bad person. It's just a situation iripo yatenderwa naMwari, iri beyond our understanding. So nguva yavo yekushanda vese yakapfuura according to heavenly law, and according to the heaven. So now it's time for them to part ways. Zezva zvakangoita chero Mwari vakasataura, but ndizvozvo, because the situations they speak more louder zviri kudiwa naMwari. Saka nguva yavo yekushanda vese yanga yapfuura. That's why I'm trying to Lionel Messi kana nguva yake yakwana yekuBarcelona anosiya umboenda kuPSG, apa kuPSG akuenda zvakati. That's life. And mwana anokura wani, mwana akazoti andauda kuroora baba ndichindopa side. Saka that's what company yakangoramba yakangodara. Chero nesu kuchechi kwedu munhu anogona kuti uya oparidza oita mufundisi akunotanga echecheka ati faniri kubata murwisa. Guys, ndinoramba kuti munorwisa munhu abuda. Munhu akabuda muchechi mako usamurwisa. Kuvaimbi munhu akabuda mubhendi rako usamurwisa. Munhu akabuda mukambani yako usamurwisa. Usamuti is now an enemy, is now in a rival. Hakuna a rival. Kukura kwebasa raMwari. Even the same journal paper tate tikofu maapostles Paul achitokudza vamwe vanhu achiti akavaparidzisa vana Timothy chisara pakati ompa assembly iwe chita zvakati, asi airamba achita zvinhu izvo zviyo zvinoita kuti vamwe vanhu vasvike kuNAIZA boom, because dai vasina kubva vanajati vairamba vachingoti aiwa zvatina najati kasaka hatikwanisi kutora vamwe. Saka now vakutotora vamwe vanhu vanyuwani atiwo mamwe mabasa akutoinda. Iwe kuti wane rimwe basa raunaro nhasi pane anga anaro, kuti iwe wane musikana izvozvi pane aitodanana unaizvo dai vasina kurambana. Dai usina mukadzi waunaye nhasi, mukadzi waunaye mbacha aitiro musikana umwe munhu, apana umwe akatomusiyiwo vakatonetsana kuti otozomuwanawo, because dai akaramba naye aikudza kuti ndine wangu, but pane akatomusiyawo. Saka ndizvozvo kunarwa kuti nokuNAIZA boom vanoshandawo, handiti vachinotengo zvinyuwani zvavo. Saka ndo zvazviri. Saka hamufaniri kubva marwadziwa kana kuda kudhisana ko unsubscribe kana kuti anhinge akashata akazodai uyu haana kubhadhara mari uyu akazoda hazvana basa rese zviya. Chiri kudiwa ndechekuti separation Mwari vanoita kuti zvidaro. Saka ndo zvaitodiwa naMwari. Saka we wish all the best to NAIZA boom nevakabuda vana Jatuwere, vana Mvovho, vana Netsai. Hativashori zvakaipa. Tinoti Mwari ngavaitire zvakanaka. Tichativanamatiro kuti Mwari vavaropafadze, Mwari vavaitire zvakanaka. Saka hatidi vanhu vanocapitalize the situation. Umwe akutoti aiwa ndakadoya anogona kudarika aiwa umwe ari the best muarea yavo. Saka we say all the best to NAIZA boom. Yezvo zvinowanikwa, the dust is now settled. Ngavachiita basa. Chatakuda itirai vanhu mamovie enyu, itirai vanhu zviyi, but remain focused. Zvinowanikwa izvo zviya. Separation Paul akatoseparata naBarnabas, vanhu vaMwari chaivo. Even God separated with the Satan. Satan akatanga ari kukingdom yedu, anotoziva zvataitoita kukingdom yedu, but they separated with God. Paita madisagreements. So disagreements it means tiri vanhu. Ukaona pasingaiti madisagreements hamusi vanhu, because mukafunga zvakafanana mese kureva kuti hamusisiri vanhu, because munofanira kufunga zvakasiyana. Mwoenda kwake mwoenda kwake, umwe akutoitawo zvake. Saka tinoti Mwari ngavaitire zvakanaka NAIZA boom nevese vakabuda, tichiti pamberi nebasa hatombotowachawo hedu mamovie enyu nezvi zvamunenge muchiita. Saka tineyo support, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Saka guys, let us support them. Tisupport the local content, kwete kuramba muchiona vana Nigeria zvoti muda macelebrities macomedy kuna na Nigeria kuna vana mayazuka vemenyu muchivasiya. Support vanhu vemenyu. So zvinoita maIndia anodo vanhu maIndians akanzoti kwakati kune muIndia ndo munhu anonobatsira yeye. Handiti nesuwo ngati the same spirit. Saka ndinoti all the best to NAIZA boom.